mangwanani mangwanani akanaka vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 37 years kuberekwa. So mukoma, ndine vana vangu vaviri uye zvekare ndine mudzimai wangu uyo wandakachata naye. Saka patainge tichiri kuZim, ndakatiwo nemudzimai wangu tava kugara kwedu. Then ndakabva ndatanga kufamba, ndaifamba ndichiparidza uye zvekare ndichiinvita vanhu kuchurch. But out of nowhere ndakazoti ndataurawo nomwe mukadzi. Mukadzi uyu iye ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake. So ndakati ndataura naye mukadzi uyu, ndobva ndakabva ndangotanga kuva very interested. And ndainge ndava kuti kana ndikadarika nekunzvimbo kunenge kuri kunzvimbo kunenge kuchiitwa zvemafaro, ndaibva ndanzwa moyo wangu uchingonditi dai wambopinda wangoona kuti chii chiri kutora nzvimbo. Because mukadzi uyu one day akangonditi, iwewe kana uchida kuti ndinge ndichiuya kuchechi kwenyu, uri kufanira kuti unge uchimboendawo neni kubrai. Achiti kune kumwe kwaainge ainvaitiwa, achiti iko kwainge kuine brai. Saka ndakabva ndazoenda kuya, but takazoti tava kuda kunosvika, ndobva ndakabva ndamuti ndainge ndisingakwanisi kuenda ko ikoko. Ndikabva ndamubvunza kuti why, akabva azondibvunza kuti why. Ndikabva ndamuti sezvo ndainge ndiri munhu ainge achizivikanwa nekunamata, zvainge zvisingazoiti kuti vanhu vange vachizondiona ndiri munzvimbo dzinenge dzichiitwa zvemafaro. Ndokubva ndazongomusiya hangu iye akabva azokontinya zvake achifamba netsoka. Ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakati ndasvika kumba, ndokubva ndakumbira Mwari ruregerero nekuda kweizvo zvandainge ndakaita. Zvino mukomana achikubva zuva iroro, ndainge ndongoti kana ndikangodarika panzvimbo pekuti panenge pachiitwa zvemafaro, ndaibva ndanzwa moyo wangu uchinditi dai wambopinda waona kuti chii chiri kutora nzvimbo. But ndaingoramba ndichingoresist that idea nekuda kwekuti vanhu vemuraini vainge vachindiziva samuvhangeri. Saka ndainge ndichinonzwa kuzvinyarira kuti mangwana ndozoonekwa futi ndiine vasikana ava vanoita zvekutengesa miviri yavo. Then ndakazoya kunoguma South Africa. Pandakauya kuno South Africa ndakambotanga ndasiya mudzimai wangu. Then ndakazoti ndawanawo pekugara pakanaka, ndokubva ndazotora mudzimai wangu. Panguva yacho iyoyo mukoma, zvinhu zvainge zvakatondiomera. Ndaitofamba ndichitoita zvekutotengesa maveji nezvakangosiyana siyana. Ndaitofamba ndichitotengeserawo mazimba mulocation umo mandainge ndichigara. Mukuzofamba umo mukoma, ndakazoti one day ndakaenda pane imwe church kwainge kuri kumasowe. And ndinakana kutombogara ndakafungidzira kuti kuenda kwandainge ndava kuita kumasowe ndichiregedza kuenda kupentecostal, because ndainge ndava kuona kuti still zvainge zvakangofanana kuti ndainge ndichingoenda kupentecostal kwacho ndichitsanya ndichinamata ndichitevedzera zvose izvo zvandainge ndichifungidzira kuti zvaizokonzeresawo kuti Mwari vange vachizondiropafadza. But still hapana kana chaimbochinja. Saka ndakabva ndazotaurawo neumwe wandainge ndichifambidzana naye, wandaiwirirana naye mufesi wangu, akabva anditi wadii wambozama kuenda kumasowe wambonobvunzira. Saka ndakabva ndazoenda kumasowe kuya. Ndakati ndaenda kuya kuya, then ndakabva ndatoudzwa zvakati one day pamusoro pehama dzangu kuti kwainge kuine dzimwe hama dzangu idzo dzainge dzakandisungira chiraramo changu. But kubva zuva iroro randakazotendeuka kumasowe, ndikangoti ndozuva pandakazopindwa neruchiva mumwoyo mangu. Because tiriko kumasowe ikoko pane vamwe mai avo vandakazototanga kutochiva, ndokubva ndazotovasvitsa shoko. Ivowo vakabva vatobvuma kunyange zvavo vainge vatori nemurume wavo. But murume wavo manje ainge asingagari pamba 24/7, aita zvekuti
aingoti ma month end ndo paizo ya kulocation during the month anenge ari kubasa kwake. Saka mai ava ndakadanana navo ndiye munhu wandakatanga kuhura naye. Kubva ipapo ndainge ndongoti pose pandinenge ndichinzwa kuti ndiri kuda kuva nemunhu kadzi ndainge ndava kusambosarudza, kunyangwe kumahure ndainge ndava kutoziva nzvimbo idzo dzainge dzichiwanikwa mahure. Nzvimbo iyo yandainge ndichigara ndaitoti ndichitobva kubasa paya ndobva ndatotora kamari kangu ndobva ndatoenda ndobva ndatonokecha mahure. Nekufamba kwenguva mudzimai wangu akazozvibata akabva ati iye ainge achida kuti tinge tichirambana, but ndakabva ndazomunyengerera ende ndikabva ndati ndainge ndichida kuti tose tinge tichienda kuchurch imwe chete, because paakazouya kuno kuSouth Africa iye ainge achingoramba achienderera mberi kweAFM, inini ndava kuenda kumasowe. Saka ndakabva ndati ini handidi kuti iwe urambe uchingoenda kuAFM, tose tava kuenda kumasowe. Ndokubva tatanga kuenda kumasowe kuya. Saka already ndainge ndagara ndine vamwe vandainge ndichiwirirana navo ende plus pandakabva kuAFM sezvo ndainge ndiri muvhangeri uko vanhu vakabva vazviona kuti chipo ndainge ndinacho. Saka ndakabva ndanzi noumwe uyo ainge achiita zveuprofita akabva ati iye ainge achida kuti ndinge ndichifamba naye, because I want to kuwana macustomers tichitotenderera South Africa. Saka ndakabva ndatoona kutoti mari yaainge achibata yainge iri mari yainge yakawanda, because makore acho iwayo aiti akasvika kana pangava pari pamba apo panenge pachinzi panenge pachida kusimbiswa, because ndo zvinonyanya kufarirwa nema South African izvozvo zvekusimbisa dzimba dzavo, uye nekuti vange vachipiwa minamato yekuti varoyi vasazokwanisa kupinda mudzimba dzavo. Saka iye ainge achicharja at least 10,000 rands kusimbisa musha. Saka ndaitoona kutoti pamwedzi aikwanisa kutowana dzimba kana mbiri idzo dzaanenge achifanira kuti ange achisimbisa, but mumaprovinces akasiyana. Then munhu ndotoona kutoti anenge atobata kamari kake. Saka aiti kana akabata kangava kari ka 30 kana kuti ka 40, inini manje aizongondipa kana 4 kana kuti 5,000, the rest of the money over atongoitora. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvatanga kungondibhoa zvichingondibata. Then ndikabva ndazotaura naye ndikabva ndati bururu wangu kwaunodii kungoti paya kana ukapiwa mari tobva tangoti gane pakati, because when it came to my issues at transport iye sezvo ainge aine motikari kunyangwe achienda kunorapa varapwa vake aitoti ininiwo ndinge ndichidira half tank iye half tank, but at the end of the day pakuzonogovana mari iye aibva azotora zhinji. Kunyangwe pakudya chaiko pakutenga chikafu aiti taifanira kuti tinge tichishare mabills, but at the end of the day mari aizotora yakawanda. Iye akabva azoti kwandiri mari yangu zvaunoona uchindoona kuda iso ininiwo ndine zvinhu zvangu zvandinoshandisa. Saka nekuda kwekuti ndine zvinhu zvangu zvandinoshandisa izvo ndine zvandinofanira kuti ndipote ndichizvipa iwewe, handiti ndikakupa mari yandinenge ndakupa hakuna zvinhu zvinozokuteverera kumashure zvichitiko isu watikanganwa here. Pakandudza nyaya iyi pekutanga ndirakana kumbogara ndakazviisa mumusoro, but ndakazoti ndava kumba manje ndobva ndakabva ndati duu kufunga ndichidzamisa pfungwa dzangu ndikabva ndati no, uyu munhu ari kufanira kuti ange achindiudza kuti zvinhu izvo zvacho zvaainge achiti zvinhu zvake zvimbori zvii izvozvo zvinomubatsira pakuprofita zvekare nekusimbisa misha dzevanhu. Ndokubva ndazotaura naye ndakati ndataura naye iye akabva azondiudza kuti ainge aine nyoka akanditi ini zvaunondiona kudai ndine shato yangu iyo yandiinayo. Saka shato yangu iyi iyo ndiyo inondibatsira, uye paya pandinenge ndichipa munhu chiprofita shato iyoyo hanzi ndiyo inenge ichimuudzira mashoko ose awo aanenge achitaura. Zvekare neapo patinenge tasvika pamba apo panenge pachida kusimbiswa shato iyoyo ndiyo inogara yarwidzana, kana kuri kunzi panenge paine zvikwambo like muno muSouth Africa zvikwambo vanozviti zvitokoloshi. Saka aibva ati shato yake ndo inobva yazorwidzana nezvitokoloshi zviya yobva yazozviuraya, uye zvekare nezvitokoloshi zvemunharaunda, because zvimwe zvacho zvinenge zvisingadi kuti pamba ipapo pange pachisimbiswa, because dzimwe nguva zvinenge zvichitumwapo pamba ipapo kuti zvinge zvichienda kunoba hupfu kana kungobasva zvinenge zvanzi endai munoba chakati. Saka kana zvikazoona manje paine muprofita anenge auya achiuya kuzosimbisa zvinenge zvoda kurwidzana naye muprofita. Saka iye akabva
akati ainge akaenda kuMozambique mushure mekunge amborowa nazvo zvitokoloshi akarwara kwenguva refu saka pamba apo pakati ainge achigara at that time hanzi ndopa akabva azosangana neumwe murume uyo akamuti aifanira kuti ange achienda kuMozambique kana kuri kunzi ainge arohwa nezvitokoloshi saka akabva azoenda kuMozambique ndopa akabva azonopiwa shato iyoyo akati achindikudza nyaya iyi ende achitondudza kuti kumusha uko vainge vakatenga standi yavo muHarare achiti vainge vatori pakati pekutovaka iye nemudzimai wake akabva anditi mudzimai wake ke ainge achitozviziva kuti iye ainge aine shato yake iyo yaaishandisa pakubatsira vanhu mukoma ndakabva ndatoti neniwo ndiruda kuti unge uchindiendesa ikoko but akabva anditi mhiko dzacho imhiko dzinorwadza especially kana uchatanga nyoka yacho kana ichiri diki iyo inenge isinganzwisisiki zvainenge ichida inongogara ichingochinja chinja ndikabva ndati nhamo ini yandionesa chitsvuku hakuna mhiko yandisingagone ini ndokuzoende kwandakazoitwa kuMozambique naye muprofita uyu takazoti tasvika kuMozambique kuya ng'anga yacho inogara mugomo makaita mubako then ndikabva ndazonzi ndinge ndichipinda mubako muya saka mugomo imomo mune mapako akawanda saka iye kunyangwe mbiya dzake idzo dzakarombera padziri mbiya idzodzo dzinogara kuMozambique mubako saka anoti pano nepapo anopota achidzokera kuMozambique then anoita minamato yake kuti pachurch pake pasowewo rake pangoramba paine vanhu zvekare naiyewo arambe achingotevererwa nevanhu saka iniwo ndakabva ndazoitiswa mhiko dzangu sekuru vaya vakabva vazotora rimwe glazi ravo vakabva vanditi glazi iroro rainge richazondiudza kuti rainge richida kuti inini ndinge ndichizochekeresa ani saka muglazi umwe makabva mazobuda amai vangu ndakachema ndikabva ndakumbira sekuru vaya ndikati hazvigoneki here kuti at least ndinge ndichingouraya kunyangwe ani zvake vekudzinza rekwedu then glazi riya rakabva randiti zvainge zvichiita asi sezvo inini ndainge ndasarudza uyo wandainge ndichida kuti ndinge ndichizochekeresa since iro rainge rangoti rainge richingoda ropa raamai vangu chete zvinoreva kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoripa kweupenyu hwangu hwose ndikabva ndati ndicharipa nei sekuru vaya vakabva vazotaura neni kuburikidza nemuturikiri wavo zvikabva zvazonzi ndainge ndichazongoona nekufamba kwenguva kuti nyoka yainge ichizoda kuti inini ndinge ndichizoita sei saka ndakabva ndazopiwa nyoka nyoka iyi mukoma pandakaipiwa yainge isiri nyoka but chainge chingori chitanda chainge chiri chidiki ndikabva ndanzi chitanda ichocho ndaifanira kuti ndinge ndichichengetedza uye ndaifanira kuti ndinge ndichisvika ndobva ndazochiisa panzvimbo pekuti mudzimai wangu haazochibate ende ndaifanira kuchiisa panzvimbo pekuti panenge pakaita mumvuri asi pano nepapo ndaifanira kuti pandinenge ndichikwanisa ndobva ndachiisa pazuva ndaingofanira kungochiisa pazuva kwezvima minutes zvishoma about 30 minutes but hanzi not more than an hour saka makuseni ndaiti ndichibuda ndichienda kubasa ndaibva ndatora chitanda chiya ndobva ndaenda nacho kubasa ndobva ndatsvaka pachinzvimbo chekuti ndaichiisa then ndikaona kuti 30 minutes to 45 minutes dzinenge dzadarika ndobva ndaibva ndazotora chitanda chiya ndobva ndachidzorera muschool bag kusiku zvekare ndaiziva kuti madam vainge vasingambobate chischool bag changu ndaibva ndangonochihenga somewhere else then ndakati ndapedza mhiko dzangu dziya ndopandakabva ndazorota pandakarota ndakarota ndichifamba ndiri pakati pechaunga ende chaunga ichi chainge chiratidza kuti chainge chakatounganira ini ndakati ndafamba pandakazosvika kumapeto kwechaunga chiya ndopandakabva ndazoona kuti kwainge kuine shato iyo yainge iriko shato iyi yakabva yazouya ndokubva yazondimoneredza then shato iya ikabva yazotanga kutaura neni shato iyi yakabva yazondiudza kuti ndo yainge ichazo shato iyi yakabva yazotaura neni ikabva yati kwandiri yainge ichida kuzoshandidzana neni uye ndiyo yainge ichazondibatsira mubasa rangu rekuprofita ndokubva ndabvuma paya pandakabvuma mukoma to my surprise ndakabva ndamuka ndikabva ndaona kuti ndainge nditori panze uye ndainge ndakatobata shato but shato yacho at that time yainge ichiri duku sazvo kutoti yaitokwana muruoko rwangu but iko zvino shato iyi yareba zvekuma 2 to
2.5 meters. Saka shato iyi yakabva yazoti kwandiri, sezvo iwewe wakasarudza kundinyima ropa ramai vako, zvandichaita ndezvekuti ndichasarudza zvandinoda. Ndokubva yazoti iyo yainge ichita kuti inge ichizova mudzimai wangu. Pedzezvo ndopa yakabva yati yainge ichazosarudza umwe chete pahama dzangu. Ndokubva yazoenda ikabva yazonotema kamwe kahanzvadzi kangu ako kainge kari ka last born in the family that I was born into. Ndokubva atofa ndikabva ndazoenda kuya ndikatonochema hanzvadzi yangu. But usiku hwacho ihwohwo ndopa ndakabva ndazorota ndiri kokumakuva, ndainge ndakamira pedo neguva rehanzvadzi yangu. Shato iya ikabva yazobuda kwandiri, but iyo mabudiro acho ayakaita munoona pasikarudzi yemunhurume paya patinorasa napo mvura, paburi riya ratinoshandisa kurasa naro mvura, shato iyoyo yakabuda nepasikarudzi pangu. Apa zvainge zvichirwadza sei. Ndokubva yapinda muguva ikabva yandikudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiisiya iyo yainge ichazoronda hwema hwangu ichinditevera. Saka ndakabva ndazoisiya ichidya nyama irimo muguva, yakagaramo muguva kuda kwegore rose. Then after about a year ndopa ndakazungokaruka ndava kutotanga kuita lucky. Pose apa ndainge ndichingotambudzika ndikangotanga kungoita lucky, ndikatosangana nomumwe murume wemuno muSouth Africa uyo ainge achiti iye ainge achida kuvhura garaji rake. Murume uyu achiti iye ainge ari too busy. Mukoma ndokutotanga kutoita mari kwandakazvoita because akandiita manager. Iniwo ndokubva ndazototangawo garaji rangu on the side. Ndokubva ndazomudza kuti ndainge ndafunga kutangawo rangu business. Akabva ati aiwa pakanaka. Ndokutotanga kuita mari kwandakaita ndikabva ndavakisa imba yangu. Saka shato iyi yakabva yazonditevera ndokubva yazondiudza kuti Lucky Rose iro randainge ndava naro ndo yainge ichikonzeresa. Ikabva yati inini kubva musi ihoyo ndaisafanira kuti ndinge ndichizorara zvekare nemudzimai wangu. Saka yakabva yanditi iwewe kurara kwaunoita neni, unoenda wobva wanokecha hure kana kungodanana nemukadzi wemunhu. Paunenge uchidanana paunenge uchirarana nehure riya kana kuti nemukadzi wemunhu ndokutoita bonde kwandinenge ndichiita newe. Because shato iyi iyo at that time mukadzi uyo wandinenge ndiinaye kunyangwe asingazvioni, but shato iyi inenge inenge yakazvimoneredza pandiri ichitoita bonde nini. Iyo inenge ichitofila paya pandinenge ndakaisa sikarudzi yangu musikarudzi yemukadzi uyo wandinenge ndichiita bonde naye. Shato iya yando marariro acho ainenge ichiita neni. Saka ndakazongoramba ndongoita izvozvo zvekukecha mahure kudzamara mudzimai wangu azozvibata zvekare. Saka mudzimai wangu paakazvibata zvekare, one day akati ari pamba zvake sezvo tainge tava nemari dzedu, ndopa akabva azungokaruka aona shato. Shato iyi yainge ichinwa mvura iri mutabu. And on that day ameno kuti chii chakaitika, because iyo yainge yakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimuka usiku paya mudzimai wangu paanenge arara, ndobva ndaenda ndobva ndanozadza mvura mutabu yobva yatanga kunwa mvura iya. Saka iyo musi wacho iwoyo yakabva yazonwa mvura masikati, kutoti titi yakadirwa mvura nani mutabu handitombozivi. Mudzimai wangu akabva andifonera akabva ati iye ainge aona shato yainge iri mubathroom. Saka ainge atofunga kuti ange achifonera vaya vaya vanobata nyoka. Ndikabva ndamuudza kuti asafonera vanhu ivavo. Ndakabva ndazodzokera kumba nechimhanya, but by the time pandakazodzoka kumba ndopa ndakabva ndaona kuti shato iya yainge isisimo mutabu, but tabu rainge rakatozara nemvura. Ndikabva ndamuti zvaainge aona zvainge zvisiri izvo. Usiku hwacho ihwohwo shato iya yakabva yati kwandiri handiti unotoona kutoti munhu wako uyu angwarisa. Ndikabva ndaibvunza ndikabva ndati saka uri kuda kuti ndinge ndichiita sei. Ikabva yati yainge ichida kuti ndinge ndichimuchekeresa zvekare mudzimai wangu. Saka ndokuchekeresa kwandakaita mudzimai wangu zvaizvezvi, kutoti nditiwo ndawanawo munhu wekufambidzana naye. Handitendedzwi kuti ndinge ndichifambidzana nemukadzi uyo anenge asina munhu. Ndinofanira kuti ndinge ndichifambidzana nemukadzi uyo anenge achichita on her partner if that person is married, and kana aine muchato the better it is. Ndozvayakangondiudza kuti handitendedzwi kudeita mukadzi anenge ari single. Kana ndikangoona mukadzi paya kana akanyanya kufarisa zvekuti mukunodanana neni anobva aramba murume wake, then ndinobva ndanzi ndinge ndichimuramba mukadzi iyeye. Sezvandakuudzai kuti
pose apo pandinenge ndichiita bonde nemukadzi iyeye ndo maitiro andinenge ndichiita bonde nayo nyoka yacho. Just that mukadzi uyo wandinenge ndiinaye hapana kana chimwe zvacho chaanokwanisa kumbokona because zvinenge zvichiitikira mumweya. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvakangooma hazvo, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Hei zvakangooma hazvo veduwe.